vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So mainge muri mugore ra2014 apo pandainge ndichangobvawo mukusvika munomu muSouth Africa. Saka mukoma, zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaingoswerawo mutown ndakatanga ndichashandira umwe muchinda ainge aine chirestaurant chake. Saka chirestaurant ichi chainge chiri padhuze neapo painge pachipaka zvimakombi zvanamalaicha. Saka mukoma, ndakabva ndazotanga kuitawo business rekuti ndaipota ndichitenga mafoni kubva kumbavha, then ndaiti kana ndatenga mafoni aya kubva kumbavha ndobva ndazoti time vana malaicha pavanenge volodha, then ndaibva ndazoenda kwekweya ndiine mafoni angu ndobva ndazotengesa mafoni angu aya. Zvadaro mukoma nashi ndakatoona kutoti ndainge ndava kutoraramawo kaupenyu kainge karibho kusvika ndichizotonosiya basa paya pachirestaurant pandainge ndichishanda, because ndainge ndava kutoona kutoti aiwa madhiri ndainge ndava kutofaisa. Mukoma, ndakabva ndazotenga mamwe mafoni angu ainge achiri malatest makore acho iwayo. So ndakati ndatenga mafoni aya unfortunately mukoma, then takazoti tava kudzokera kulocation tikabva taona kuti kwainge kuine rimwezi roadblock chapo ititi apa muchibhegi changu chandainge ndakatakura mainge muine mafoni ainge achitosvika kuma16 or even more than that. Saka mukoma, mafoni aya akazoti abatwa paroadblock ndokubva ndazomatorerwa mafoni aya. So mapurisa aya ivo vakabva vati tainge tichifanira kuti tinge tichiita manegotiation, because vainge vatomachivawo mafoni aya. Vakabva vati iwewe kana tikakusunga uri kunofira mujeri, saka the decision is yours, sarudzo ndeyako. Unofanira kuti unge uchingotipa mafoni aya plus hauna futi passport. Zviri nani kuti tingotora mafoni aya iwewe, then wobva wazoenda uchanotsvaka mamwe kumberi. Handiti uri mbavha yemafoni iwe. Saka ndakabva ndazotorerwa mafoni aya, but ndakazovakumbira kuti out of all the phones that I have vange vachingondipawo 1 kana kuti 2. Vakabva vazongondipawo mafoni maviri. Iwo mafoni avakandipa ndikabva ndazomatengesa, but still mukoma, kuti ndinge ndichispina mari just like the way that I used to spin before, zvinhu zvainge zvava kuti netsei at that time mukoma nashi, because ndaingoti kana ndikaspina madhiri, then ndaibva ndatoona kuti koinga 1 dhiri randanga ndichifungidzira kuti maybe dhiri iri rinokwanisa kuita kuti ndinge ndichizobudirira, but dhiri racho raibva razonyura. Ndakatombozama kuti ndinge ndichiita madhiri nevamwe varume avo vaipota vachienda vachinoba matv kune imwe warehouse yegame. So ndainge ndava kutotengesa matv aya, but still mukoma, ndainge ndichitongoona kutoti upenyu hwacho hwainge hwakadhakwa. kudzamara maji ndazofunga kuti it was far much better kuti ndinge ndichingoita zvekubata ngunzu once and for all. So at that time ndo pandakabva ndazojoina nawo nevamwe vakomana ava. Ivo vaingoita madhiri iwawo ekuti vaingotaimirawo, then vobva vatobata munhu ngunzu, kumubvutira foni kana kutopindira vanhu mudzimba, tichitorera vanhu mafoni, malaptop nezvimwewo zvakangosiyana-siyana. So mukoma nashi ndaiti kana ndikaba mafoni andinenge ndaba, ndaibva ndazouya paya parank painge pachirenka makombi anenge achilodha achida kuenda kuZim, ndobva ndatanga kutengesera vanhu. So mukoma, dzimwe nguva it was a win or a lose kwandiri, because waiti dzimwe nguva kana ukatenga foni kwandiri, ndaizoti paya kana ndava kudzorera foni iya ndichiti ndikuda kuburitsa sim card, ndaikwanisa kutozokupa zvimademo phone. Saka mazuva acho iwayo vanhu vainge vasati vaziva kuti kune chinhu chinonzi demo phone. Like kana kuri kunzi ukapinda mushop inotengesa mafoni, panenge patori nefoni inenge iripo zvekutoti unokwanisa kutoibaya, but inenge iri a demo phone. Saka tainge tava neumwe muface wedu uyo watainge tichiwirirana naye. Saka iye manje ndiye aipota achitipa mademo iwayo, obva atipa mademo phone, taibva tazomatengesa. Saka taingorova swap, then munhu obva atofungidzira kutoti maybe foni iyi yandapiwa iri genuine. Kwaizoti kana
mapedza dhiri iwewe waibva watongomurosva munhu uyauya obva atosara achitochema. So mukoma nerimwe gore ndakabva ndazotengesera umwe mudhara, nanhasi uno mudhara uyu ndichiri kumutsvaka, but saka mudhara uyu akangonditi iye ainge achienda kumasvingo ndokwa ainge achibva, but mudhara uyu mukoma akandigadzira. Ndakabva ndamunyepera kuti ndainge ndichida kuisa sim card rake mufoni muya then ndokubva ndamudzorera. So mukoma sim card rake rainge richiri mufoni iyo yaainge andipa patakarowa swap and top. So akabva azotumidzira message akabva ati, naye mukuru, ndikukumbirawo kuti munge muchidzosa foni yangu uye zvekare nemari yangu nekuti mandirobha. Zvichiratidza kuti iye ainge akatongokumbirawo someone ainge arimo mukombi muya kuti ange achishandisa WhatsApp yake. Mukoma ndakabva ndatongoignore paya. Then iye akabva azondiudza kuti ndainge ndichazomutsvaka, and so many years later nanhasi uno ndichiri kumutsvaka mudhara uyu, and handizivi kuti ndingatangawo kumutsvakira nanhasi uno mudhara uyu ndichiri kumutsvaka, because mamwe machallenges awo andinosangana nawo ndeyekuti kana kuri usiku mukoma, ndiri munhu wekuti ndinokwanisa kurara usiku hwose ndichingorikitwa chete, ndichingobhurwa nezvidhoma, but mukoma ndinozoti kana ndikamuka, so kana ndikaudza kunyange mukadzi wangu kuti nezuro ndainge ndisinanga nazororo ndakarara usiku hwose ndichingobhurwa nazvo zvidhoma, iye anotofungidzira kutoti maybe ndinenge ndichinyepa. Zvidhoma izvi mukoma ndinotongokaruka ndatozviona zvinenge zvatopinda mubedroom zvakakomba mubhedha, then inini pandinotanga kukumbira regerero zvinobva zvati tikuda foni yedu ende tikuda mari yedu, tipe foni tipe mari yedu. Then ndikazviudza kuti ndinokwanisa kukupai mari vakomana nekukupai foni yangu, then izvo zvinoti zviri kuda foni yacho iyoyo, like foni iyoyo yacho yandakamuvhara mudhara uyu, because ndainge ndakamutengesera Lumia then ndikabva ndazomuvhara. Saka izvo zvinoti zvinoda foni iyoyo yainge iri Lumia yeblack. Saka mukoma nashi handizivi kuti foni iyi ndingaiwana kupi, uye zvekare mudhara uyu handizivi kuti ndichamuwana kupi. Izvo zvichindirova ndenjizviudza kuti vakomana mandikuvadza kane, mandikuvadza, mukuda kuti ndinge ndichiita sei? Nhai vakomana, chindiudzaika kuti mudhara uyu ndingamuwana kupi, so that ndinge ndichinomupa mari yake zvekare nefoni yake yacho, kana kuri kuzi ndikaiwana Lumia yacho, but zvinenge zvichingondibhura chete, zvichingondirova. Dzimwe nguva mukoma nashi ndinokwanisa kuti kana ndiri kubasa ndinozongokaruka ndangoti hey, ndatongovhunduka, because ndinokwanisa kungoona kuti kumberi kwangu kunenge kwatongonyuka nyoka inenge ichida kundiruma. Saka hama dzangu muri yeZimbabwe ndiri kutambudzika, ende ipapo ndainge ndichitozviona sekunge munhu ainge akapenga panhau idzi dzekuvhara vanhu. Tonazi yese ndainge ndichizivikanwa kuti pakuvhara ndainge ndiri chivharo, but right now ndiri kutambudzika hama dzangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. It is very sad because ivo mukoma vedu ava ivo vari kuti vainge vatombori driver, vatori nekabasa kavo kainge katori bore, but vari driver kudaro hanzi vaiti paya pakufamba vaikwanisa kungokaruka vaona kuti maybe padashboard panenge paine kana musoro wemunhu unenge uchitotaura navo, musoro uyu wemunhu unenge uchitotaura navo, kana kuti vaiona nyoka, hanzi vaitoona nyoka iri padashboard. Saka hanzi sezvo vainge vachifamba nemuIndia uyo wavainge vachishandira, saka hanzi muIndia uya akabva atanga kufungidzira kuti mukoma vedu ava ivo vainge vachiita zvekusvuta mbanje ndokubva vazodzingwa basa. Saka ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu. Hanzi ndiri munhu wekuti ndava kungoraramawo nemapeace job. Ndine umwe murungu uyo wandinoshandira uyo anoita zvegarden services hanzi. Saka murungu iyeye at least anongondisiya apo pandinenge ndichiita kapeace job kangu, then obva azonditora later on. Saka iye haatombondinzwisisi, but ndiri munhu wekuti ndine problem yekungogara ndichingovhunduka. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoku
ndikuudzaiwo testimony yangu. I know kuti kunze uku kune vanhu vanenge vakaitwawo nyora dzekutemererwa dzekuti vange vachizoroya. So mukoma ininiwo ndakarerwawo nagogo vangu vainge vari amai vakaberekawo amai vangu. Inini amai vangu handitombovazivi, zvino zvainge zvichingonzi vainge vakashayika apo pandainge ndichitori kacheche. But later on ivo gogo vakabva vazondiudza kuti vainge vakamanikidzwa kuti ivo vange vachizoisa amai vangu pachijana. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazondirwadza, but zvazvinoita ndezvekuti kana mweya wacho iwoyo, mweya weuroyi, kana ukagara wakubata unenge usisina fiye, uye zvekare chinhu chinonzi pain, unenge usisina pain, unenge wava kusakwanisa kana kunzwira munhu tsitsi, because unenge wava kungofokasa pane izvo zvacho zvaunenge uchiudzwa neshaviri kuti unge uchiita. So ipapo gogo vangu pavakatanga kunditemerera nyora, pane umwe musi uyo pandakabva kuchikoro ndikabva ndasvika gogo vangu vainge vakagara mukicheni, but vainge vakafuratira kudhoo. Ndakabva ndapinda ndikabva ndati nhai gogo muri kuitei? Vakabva vavhunduka, but ndakabva ndazoona kuti painge paine nyoka. Nyoka iyi yakabva yamhanya ichipinda mudhirezi mavo. Vakabva vati ko ingawani zvawakasika kubva kuchikoro. Saka musi wacho iwoyo ndainge ndadzingwa nekuda kwekuti ndainge ndisina kubhadharirwa school fees in time nagogo. So gogo ndopa vakabva vazonditi muzukuru wangu, zvawatoona izvi zvinoreva kutoti ndava kutofanira kutoti ndinge ndichitokudzidzisa. Saka mukoma ndopa ndakabva ndazotanga kuudzwa nagogo kuti ivo vainge vari muroyi. Dzangu ini nenyora mukoma dzandakatemererwa dzeuroyi, handina kutemererwa like zviya zvekuti munhu anenge achiuya kwauri usiku. Ndakatotemererwa nyora dzeuroyi nagogo vangu like personally live mukoma, ndaitotemererwa nyora nagogo. Saka nyora idzi unofanira kuti unge uchidzitemererwa usiku. Saka taimirira kuti vamwe vange vachienda kunorara, then nagogo taibva tazosara tiri mukicheni, then taibva tatodzima light kuitira kuti munge muchizova murima, then ndaibva ndazorara paya ndisina chandinenge ndakapfeka. Gogo vangu vakatanga vanditemerera nyora pamafudzi apa vachiti nekuti hanzi kana munhu aine midzimu kana kuti maguardian angels hanzi anozorora pamafudzi ake, paya pekuti anenge aswera achimuchengetedza anobva azonogara pamafudzi ake. Saka ivo vainge vachiti ipapo vaifanira kuti vange vachinditemerera nyora dzekutanga pamafudzi angu, kuitira kuti mhepo dzose idzo dzinenge dziri pandiri dzinenge dzava kuzoda kuzorwidzana nemweya uyo wavainge vachida kundigamuchidza, mweya weuroyi, then mhepo dziya dzinobva dzazokurirwa nenyora dziya. So mukoma ndakatanga ndatemererwa nyora dzeuroyi pamafudzi angu, then ndakati ndatemererwa nyora idzodzo ndopa vakabva vazotanga kunditemerera nyora munzvimbo dzakasiyana siyana pamuviri pangu, uye zvekare nekumagadziko uku nepasikarudzi yangu, uye zvekare nepachifuva changu. So mukoma ndakati ndatemererwa nyora dziya nyora dziya dzakazoti dzawana simba, kana neniwo ndainge ndava kukwanisa kuti pandinomuka paya ndaibva ndatanga kutorangarira kuti ko ingawani nezuro takati chingonorara ndokubva ndatoona mumba matopinda bere richitotaura neni, then taibva tatobuda paya nebere riya robva ratonditi iwe weka ndanze ndinge ndichiuya kuzokutora, hanzi nagogo vako chiuya. Then ndaibva ndazoti kana ndaenda nebere riya tobva tatoona kutoti tinenge tatova kumakuva. Taizoti kana tikasvika kumakuva kuya, then ndopa ndaibva ndazotoona kuti kunenge kuine nyama iyo inenge iriko, tobva tatotanga kutodya nyama iya paya. So mukoma ndainge ndava kutonakirwa nazvo izvozvo zvekuroya, zvokuti kana kuchikoro mukoma ndakasvika pakuuraya vamwe sei avo vaindaingonzwa kuti vainge vachindibhowa. Mukoma nasha handitombozivi kuti why ndakasvika pakuzovaroya sei ivavo, but ndakatongovaroya sei ivavo vakabva vatongoita chirema. Mukoma vakati vauya sei ava vakati vauya kuHarare, ndopa ndakabva ndazoita kuti vange vachitsikwa nemotikari, then vakazofa vava kutoshandisa wheelchair. And mukoma after that ndopa ndakabva ndazonzi nagogo ivo vainge vachida kundipawo zvanguwo zvinhu zvekuti ndinge ndichizoshandisa. Saka by the age of 16 ndainge ndatova nezvinhu zvangu zvandainge ndichishandisa. Ndakabva ndazobva kumusha ndikabva ndazonzi ndinge ndichizoya kuzoshandira vamwe vatete vangu. So ndokubva ndazoya ndikabva ndazotanga kushandira vatete vangu ndichigara navo, but mukoma zvandainge ndichiita pamba pavo zvimwe zvacho hazvitauriki. Zvadaro mukoma ndopa ndakabva ndazosangana
uyo akazova murume wangu, the man who also made me to meet Jesus Christ. Ndakati ndatanga kudanana naye, iye akatongonditi, iwe mwana iwe, ndatumwa kwauri kuti ndinge ndichizokuudza kuti Mwari akanaka. That is how we started dating. Ndikabva ndatoti uyu ndoda kumuwachisa, uyu anotondipfimba achitoti Mwari akanaka, Mwari akanaka, ari kuda kuzviita brother holy. Saka target yangu yainge iri yekuti ndinge ndichirara naye so that naiyewo ndinge ndichizomusvibisa. Ndakazama zvose zvandainge ndichifungidzira kuti it can make him to sleep with me, sezvo iye ainge atori bachura. Ndaitongoenda kumba kwake ndakapfeka dzimwe hembe mukoma dzekuti kana vanhu muroad vaingoti mwana uyu kuinga wani zvaakashama. Ndaizoti kana ndasvika kumba kwake kuya ndobva ndatongonorara pamubhedha, dzimwe nguva ndaitokurura hembe dzose, then iye aitonditarisa uchitoona kutoti ya munhu uyu ari kuda zvekusangana neni pabonde, but aiti akada kunondibata kudai obva ati no, tichazozviita baby later on. Mukoma Nashi zvaindibhowa. Ndaiti usiku paya kana ndikada kuuya kuti ndinge ndichizorara naye, then ndaibva ndazoona kuti iye anenge ari mumoto, saka kuti inini ndinge ndichipinda mumoto muyamya ndaibva ndanzwa ndichitya. Uye zvekare gogo vangu vainge vakatondiudza kuti kana ukangona pamba panenge vachipfuta moto usiku unofanira kuti unge uchitiza. Just that I kept on coming back because uyu ainge ari munhu wangu wandainge ndichida. Mukoma he used to invite me to church, ndichiramba ndichimudza kuti inini ndinoenda kuchurch kwangu, kuchurch kwatakakurawo tichienda, until azoti if you want me to marry you, you have to come to my church. Ndikabva ndati uko handiende, but ndakazongomanikidzika ndokubva taenda kuya. Musi wekutanga mukoma wandakanamatirwa, ndakaita kuvanzwa masimba. Pastor vacho vakandinamatira because ipapo ndainge ndisati ndakambonamatirwa kubva mukoma, as long as I remembered until at that time. That was the first time mumwe munhu achitoisa ruoko rwake pamusoro pangu achiti anondinamatira. Ndakanzwanana navo masimba. Ipapo ndainzwa kutoti there was a spirit that wanted to come out to manifest, but ndaita kurwa, ndichita kurwa navo pastor vaya. Then vakabva vazoti the whole church was supposed to pray, ndobva ndanamatirwa. The following Sunday vagoti take neni, vakangoti that day it was supposed to be a deliverance day. Vakabva vati maashers ndikuda kuti kudo uko kunge kuchienda kunomira maashers vanhurume, because already ndainge ndava kutogadzirira kuti ndinge ndichisimuka so that I can escape. Mukoma madoo emuchechi akabva avharwa. Mukoma madoo emuchechi akati avharwa, hiti yandakanzwa mukoma ndakaita sekunge ndainge ndakandwa muoven. Apa ndichitarisa kudoo, my boyfriend was also standing there nemaashers vachinamata. Ndikabva ndati pana pandoita sei. Saka pastor vaya vakabva vati soon after praise and worship vakati havasi kuparidza, vachange vachizongonamata. Vakabva vati munhu wose ngaasimuke ange achinamata. Iniwo ndakabva ndazosimuka, ndikabva ndati apa ndava kutonobuda, but mukoma ndakati ndichifamba ndichita sekunge munhu ari kunamata ndichida kuenda kudoo, ndakabva ndazoona kuti padoo painge paine rimwe zibakatwa rainge richibvira moto rakandinongedzera. Ndakabva ndadzokera zvekare kumabenchi ndokubva ndapfugama paya ndichinyepedzera sekunge ndainge ndichinamata. Hana yangu yakazorova mukoma ndichinzwa kuti pastor vaya vakabva vazoya vakabva vazondibata pabendekete rangu apa, vakabva vatanga kundinamatira. Vachindinamatira mukoma, chavainge vasingazivi ndechekutoti iniwo ndichizongonyoka. It was because nyoka yandainge ndakabereka kumusana kwangu, nyoka iyoyo ndainge ndava kunzwa kuti yainge ichitsva, saka ndainge ndoinzwira tsitsi ndichitiwo ndikamuvha kudai at least haizonyanyi kutsva because maoko avo aipisa, vachiita sekunge ndainge ndichinzwa sekunge ndainge ndagadzikwa stove kumusana kwangu uko. Vakandinamatira vakabva vati ndainge ndifanira kuti ndinge ndichiunzwa kumberi, then vakabva vati munhu wose aifanira kuti ange achiuya kumberi. Mukoma Nashi ndakabva ndanzwa rimwe zidzungu zvekuti ndakatadza kuramba ndichingonzwanana navo masimba because ndainzwa kubitirirwa, because chechi yose yakauya ikabva yamira kumberi kuya, then inini ndainge ndiri pakati vanhu vachinamata. Ndaiti kana paipai vanhu vachinamata vachidanidzira ndaibva ndavhara nzeve dzangu because ndainzwa vachindiitira noise. Mukoma Nashi ndopa ndakabva ndazongodonha pasi. Ndakati ndadonha pasi kudaro, by the time pandakazomuka ndopa ndakabva ndazotoona kutoti ndainge ndatoendeswa kune imwe room. Ende mukoma zvinhu zvandainge ndichinzi ndakarutsa ipapo, hanzi ndakarutsa chimwe chikafu chekuti vanhu vakashaya kuziva kuti munhu uyu anogorutsa chikafu chakadai kuita sekunge chakangomedzwa chisina kana kumbogara chakatsengwa. So that is how I was delivered from the spirit
of witchcraft mukoma. Handina kana kunganga kwandakamboenda ndikanokweshwa nyora kana kuti kumaprofita. I was just prayed for and I got delivered. Zvinhu zviya zvakazoti zvotanga kunetsana neni. Ndo pandakabva ndazobudira murume wangu pachena ndikabva ndati dhiya zvaunondiona kudai inini ndakatemererwa nyora dzeuroi. Saka now that I am delivered, zvinhu izvi izvo zviri kunditi tinofanira kuti tinge tichidzokera kumusha so that unge uchinotemererwa dzimwe nyora. Handisi kurara, ndokumbirawo kuti unge uchindibatsira. We then went to the pastor. I stayed at the pastor's house until my wedding day mukoma, because that was where I was protected. Hey, vedare ndo message iyo ya ndakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndo confession yangu zvekare netestimony yangu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yeah, what a great testimony. Kana muine matestimony enyu, please uyai nawo kuinbox kwangu.